Baba Abrahama, tumirai Razaro, azondinunura ndatsva nemoto. Ameno kuti vangani venyu vachiri kurangarira karumbo ikako. Asi nhasi uno tichiendera pamberi nechirongwa chedu chezvingwa zvinomwe navanhu vane zviuru zvina. Toda kumbobata zvishoma panyaya yaRazaro, panyaya yavatsvene vaMwari vanofa nokumuka. Amen. Mwari wedu tiri pano panzvimbo yokunamata, imi matipinza isu, tidzidzisei kururama. Yamurai muranda wenyu pakutidzidzisa kwake, urukisai mwenje wenyu, vhenekerai mweya wake, zarurai nzeve dzedu tirizive iri dama, bisai kuremara kwedu nourema hwamarudzi. Ngatipone pakuipa, nairo ridama renyu, ngatipinde pakudenga, naidzo dzongoni dzenyu. Amen. Tichidari izvi, takapedzera kutaura panyaya yehove pachidzidzo chatakaona kuna Exodo, vana vaIsraeri pavakanga vapfuura gungwa dzvuku, zvikanzi vakazonosvika paMara nepaErimu. Ndonyaya yatakataura pamusoro payo. Asi takangoinjobera so, uye nhasi tichainjobera futi, asi kuzotaura pamusoro payo yose. Zvikanzi pana Exodo 15 verse 22, ndoda kuti mubate chimwe chinhu. Ipapo Mozisi akatungamirira vaIsraeri kubva pagungwa dzvuku, uye vakapinda murenje reShuri, vakafamba kwamazuva 3 murenje vachishayiwa mvura. Amen. Itai mazuva 3 okufamba nokushayiwa mvura. Amen. Vakati vasvika paMara havana kugona kumwa mvura yacho nokuti yaivava. Amen. Mukupanzwa kapa. Ndokusaka nzvimbo yacho ichinzi Mara. Saka vanhu vakapopotera Mozisi vachiti, tonweiko. Amen. Kwanhasi tombogumira ipapa pakuverenga shoko iri, hatisi kuverenga rose. Mozisi ndiye wakapuwa murayiro naMwari, wakatumirwa kunyika yeIjipita kuti anotaurira vana vaIsraeri kunzi mazuva enyu ouranda akwana. Zvikanzi ndatumirwa kuzokutorai kuti ndiende nemi kunyika yechipikirwa, nyika yakavimbiswa madzibaba enyu ani? Abrahama, Isaka naJakobho. Mandinzwa ndichimba kuti baba Abrahama. Isuwo tina madzibaba edu, hatina kungodyira kana tanyuka panyika. Tina madzibaba edu ekuti nemadzinza edu tinochema kwavari. Sokuchema kwamanzwa uye anga achichema ari mugomba remoto achiti, tumirai ani? Razaro. Razaro ndio woukama. Zvikanzi iye ari pedyo nani? Nababa Abrahama ndiye angatiponese. Asi Razaro ndiye anoponesa here? Kwete. Anotiponesa ndiani? Ndi Jesu. Dai zvakakatoimbira kuti dai mataura nababa vatumira muponesi azondinyurura kuno kugomba remoto. Zvichida vangadai vakamuteererawo zvishoma, kwete kuti vaimubatsira nekuti nguva yakanga yapfuura. Hama adiwa, makangwarira kuchengetedza nguva yapasi pano, asi nguva yedenga hamuna kungwarira kuichengetedza. Nguva yedenga inopfuura. Zuva rose rauri kunonoka kubata nokuita izuva rauri kutambisa. Zvikanzi pane trade off pakati pezvinhu zvenyika nezvinhu zvedenga. Zvikanzi wakawanza zvinhu zvenyika uchashotesa zvedenga, wakawanzawo zvedenga uchashotesa zvenyika. Ndisaka Ishe wedu Jesu Kristu akataura kuti hamungakwanise kushumirani Mwari nemari. Muri kupanzwa? Muchavenga chimwe mukada chimwe. Kusiri kuvenga kwekuti tinobva totora matemo tichidzinganisa chimwe, kwete. Asi kuti patinongoitira chimwe chazvo zvakanakisa, tinenge tichishotesa kune chimwe chacho. Vakadanidzira kuti baba Abrahama, tumirai Razaro azotinunura tatsva nemoto. Mazuva 3 okufamba vachibva pagungwa dzvuku, pakanga paita chishamiso chikuru, ruponeso rukuru. Vana veIsraeri vakafara vakati, Mwari tinokudai, matiitira zvinoshamisa. Zvikanzi mutasvi nebhiza rake vakadonhedzerwa mugungwa. Zvikanzi vakadonhedzerwa mugungwa semutovhu wakandirwa mumvura. Muri kupanzwa kapa? Vakafara, vakapembera, vakabatwa nomweya. Asi kunonzi pavakafamba mazuva 3, mweya iwo wakanga wakavabata hauna kuwedzera. Ndosaka zviri kunzi vakasvika mazuva 3. Mazuva 3 takati chei? Mazuva 3 ndeekuita sei? Ekunzi wagamuchirwa. Mazuva 3 kana kuti number 3 inoreva acceptable. Ndozvatakataura izvozvo. Zvasiyana nenumber 7 yatakataura musi weSabata. Tikati number 7 inotaura kuti complete. Zvikanzi pakanga pane michindwe 50 zvichireva uprightness. Ndo zvinomirira muchindwe kana kuti palm tree. Tikati 50 zvinoreva kuti 7 times 10 yemweau. Zvikanzi vanhu vakanga vakazara nekuita sei? Nokururama. They were completely righteous. Muri kupanzwa kapa? Asi zvakazoitika pamberi izvi zvatiri kutaura nhasi verse 22 kusvika verse 24 zvakaitika shure vasati vave completely righteous. Mandinzwa ndichimba kamboka Razaro rambai musikarangarira. Ehe. Zvikanzi mazuva 3, mumazuva 3 ndo akapinda Ishe wedu muguva, akamuka zvakare. Muri kupanzwa kapa? Mukati mamazuva 3 akapinda nokubuda. Muri kupanzwa kapa? Zvikanzi wakaiswa muguva. Izvi ndo guva tinoti muBhaibheri.
Zvino wakapinda muBhaibheri kwemazuva matatu unofanirwa kumuka. Vakakomborerwa ivo vanoti pavanongopinda zvisinei nenguva isipi, vakangopinda vakaverenga 1 verse or 2 vanenge vatokomborerwa kudhara, vakutoona vakutojamba jamba vachinamata vachiita sei, vachipraisa Mwari vachiti thank you Lord sezvatataura izvo, vachikudza Mwari. Asi vakazoona mazuva matatu okugamuchirwa apfuura, Mwari hapana chaakupai, haana kukupai mvura, hamungatambudzike here? Zvotonzi akatopfuura kamazuva matatu aya. Zvikanzi vadaro vakabva vasvika futi pane mvura dzinovava. Zviziva kuti nyangwe Mwari wacho paakakupai mweya wacho, shoko racho harina kuitirai zvakanaka. Toti ndi Mwari wakakupai mweya wacho, asi zvichida matadza kubata mweya waMwari. Mashoko angori mashoko zvawo, maverenga in and out kana kutopedza Bhaibheri rese mukati mamazuva matatu, asi matadza kubata mweya, matadza kubata zvinofadza zvaMwari. Murupanzwa. Naizvozvo vaIsraeri vakachema. Chimborangarirai haya vakambenge vasvika pagungwa dzvuku paya, pavakapfuura pagungwa dzvuku, vatevereri vavo veIjipita vakaparadzwa, muvengi akaparadzwa. Yakanga iri hai, kana vari vaya vanotora zvinodhaka, inenge iri hai isingaiti. Asi havana kuzokwira kumvura haiyo. Semunhu unoda kutora zvinodhaka, unofanirwa kuenda unotsvaga zvimwe kuti udzokere futi pahai yako iya. Vakanga vari pahai vachibva pagungwa dzvuku, vakatadza kukwidza pamusoro. Takati isusu kana chingwa chakagarisa chinoita sei? Chinoora. Nekuti kudenga ndekwe nhange mutange akomana. Tinofanirwa kugara tichitsvaga setinotsvaga chigoridhe, setinotsvaga maparera. Murupanzwa ka. Nekuti humambo huri matiri isu, huri mauri iwe, huri mandiri ini. Naizvozvo unofanirwa kugara huchiita sei? Huchikura mukati mangu. Ndodambudziko rakaita vaIsraeri pamarapa. Vakawana zvinovava. Zvinovava zvaita sei? Zvatadza kufadza kupfuura zvatakambenge takadya kare, zvegungwa dzvuku. Saka vochema, manje toita sei? Ndozvavakatibudisira here muIjipita izvi? Kuti ngati takangogara zvedu kana vaIjipita vachitinetsa zvedu nekutirova nezvamboko. Asi tichiita sei? Tichiitawo sadaka patinodira, tichiva nemufaro wenyika watinodira. Zvino zvinhu zvaMwari zvatadza kuti pahai, zvitoita sei? Makaponeswa kuti murambe muchiita sei? Muchisutswa nemweya mucheni waMwari, murambe muchikura, murambe muchiendera pamberi. Zvikanzi vanhu vakapopotera Moses vachiti, tonweiko towana kupiko mweya mutsvene waMwari? Tichafadzwa sezvatakaitwa here parenje kana kuti pagungwa dzvuku? Zvakazoitika, asi ndizvo zvatiri kubata. Ngatiendei kuna Johani, tinotaura nyaya yaRazaro. Amen. Zvikanzi zvino mumwe murume ainzi Razaro akanga achirwara. Johani 11 tikubva pavhesi 1 tongogumira kana kuti pavhesi, let me see, ngatigumire pavhesi 6. Zvikanzi zvino mumwe murume ainzi Razaro akanga achirwara, aibva kuBhetani, musha waMaria naMarita mukoma wake. Amen. Vakadzi vaviri, hazvina kunzi vakadzi vakashata kana kuti vakadzi vakanaka. Murumanzwa. Zvikanzi Maria uyu ane hanzvadzi yake Razaro akanga avete, Maria uyu ane hanzvadzi yake Razaro akanga avete achirwara. Ndiye uya akadururira mafuta anonhuhwira pana Ishe, uye akapukuta tsoka dzake nebvudzi rake. Amen. Murupanzwa kapa. Dauti tipabatisise futi papa. Uyu Maria muri kuona kupesana kunoita shoko raMwari. Hazi Maria Magadharina. Tingamuti Maria Magadharina kana tongomuti Maria hanzvadzi yaRazaro. Asi pabudiswa shoko rekunzi ndi Maria. Zvikanzi ndiye uya. Murupanzwa kapa. Ndiye uya akashorwa naye navaFarisi navakanga vari muimba yaSimeoni vachidya. Vakati dai Ishe wedu Jesu Kristu aiziva kuti munhu ari kumubata uyu akaita sei, angadai asina kubvuma kubatwa naye. Muri kupanzwa? Kana musina kuteerera chidzidzo changu chaMaria Magadharina chandakaita mavhiki akapera, zvida mavhiki 5, muenda munonzwa ichocho. Chidzidzo chakanaka chinokuitirai kuti muende pamberi uyezve munzwisise nyaya yatinayo nhasi. Saka hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kuna Jesu dzikati, Ishe uya wamunoda ari kurwara. Amen. Martha. Muchiri kumurangarira iro. Pari zvino tomboti Martha ndiye akanga akanaka nokuda kweshoko ratanzwa iri rekumba kwaSimeoni paBhetani, kwaakanga achita sei, kwaakazozwa Ishe wedu Jesu Kristu naMaria. Saka toti Marita ndiye akanga akanaka, Maria akanga akaipa. Asi vasikana vaviri ava havangomirira kunaka nokuipa chete, nekuti Maria uyu akanga akatendeukawo naMarita uyu aida futi Jesu. Muri kupanzwa? Saka zvingamirire chii? Matestamende atinawo maviri. Muri kupanzwa? Zvikanzi Ishe uya wamunoda ari kurwara. Hanzvadzi yani?
yavo. Hanzvadzi yavo Razaro yaivachengeta nekuti ndiye akari murume pamushapo. Muri kuvanzwa zvikanzi anorwara. Akatanzwa izvozvo Jesu akati kurwara uku hakumusvitsi kurufu, kwete, kune chokuita nokukudzwa kwaMwari, kuitira kuti mwanakomana waMwari akudzwe kubudikidza naizvozvo. Amen. VaIsraeri pavakachema kuti zvino zvatisina mweya vakafa here, vakanga vofunga kuheduka, vakanga vofunga kubackslide, asi havana kufa nekuti vakachemera kumutungamiriri. Akati zvinotoita seiko? Isu magwaro hatina, tichafadzwa neiko sezvatakaitwa pagungwa dzvuku? Asi Mozisi ndiye akazovatungamirira handi? Mozisi akazovatungamirira. Akatora chimuti akakandira mumvura, vakamwa mvura inoita sei? Inotapira. Muri kuvanzwa kamo? Ndo pari kunzi kurwara uku hakumusvitse kurufu. Makanzwa Bhaibheri ndichiti dzimwe nguva kuti urambe uri palevhuru imwe chete, hakuzi kuti dzimwe nguva, nekuti dzimwe nguva munoita stagnation hati, kana kuti munoramba musingakure muchingoti hatinotenda, asi kuna Mwari chivi ndochiri kunzi kurwara uku. Muri kuvanzwa? Hakuzi kuti akanga arasika zvachose, anga ari muna Mwari, asi mamuzoona chiri chacho. Mwari anenge achitoona kunge makutodona, nokuti hamusi kuvangarara pazvinhu zvaMwari, hamusi kuvangarara pashoko raMwari, hamusi kubatisa zvinodikanwa naMwari. Zvikanzi asi chii? Kuti mwanakomana waMwari akudzwe kubudikidza naizvozvo. VaIsraeri pavakazomwa mvura dzinotapira havana kukudza Mwari here? Vakava nemufaro sewavaiva nawo pagungwa dzvuku. Zvikati kabva tatoona kuti vakatogara ipapo kwenguva yakareba kupfuura nguva yavakaspenda vachikrosa gungwa dzvuku nokukundwa kwavaIgipita nokuzofamba kusvika pane Marai. Zvikanzi vakafamba ipapo 3 days chete, asi apa vakagara mazuva akawanda, vakasuswa nemweya, vane mufaro. Mufaro watinoda hamadiwa ndewe kutoshandira. Mumwe nemumwe ngaavangarare kushandira ruponeso rwake. Kana mashoko iwawo mucharangarira, ina ndishandire ruponeso rwako, ndinongotaura chete sezvandatumwa, asi iwe ndiwe unoshandira ruponeso rwako. Pane zvinhu zvaunonzwa unokwanisa kubata chinhu chimwe chete, asi ndiwe uchatozotora chinhu ichocho wopinda nacho mumagwaro, chinondokuzarurira zvimwe zvakawanda zviri kumberi. Muri kuvanzwa? Zvanzi Jesu aida Marita nomunun'una wake uye naRazaro, asi paakanzwa kuti Razaro akanga achirwara, akagara paakanga ari kwamamwe mazuva 2. Amen. Chii chakaitika? Iye Razaro pachake haana kumutsvaga handi. Shoko rakatozotumwa kunzi munhu uya anenge akuita sei? Akurwara zvokuda kufa, uya muzomuona. Asi imi makuziva manje hamuchamirira kuita sei zvakaita saRazaro. Makuziva kuti munofanirwa kutsvaga Mwari kuti mupone. Tichiri ipapo zvakare toda kuenda pana Johani 11 verse 17 to 27. Aupo zvinhu zvandikutaura izvi zviri kuita musoro. Zvikanzi Jesu anonyaradza hanzvadzi dzaRazaro. Amen. Jesu paakasvika akawana Razaro anguva ava muguva kwamazuva 4. Amen. Razaro wakanga watofa, hapasina chaakanga achabatsira kuna Mwari. Matestamenti akanga asinawo, akanga anawo, akanga ana Marita naMaria. Matestamenti akazara, asi akanga afa. Mazuva 3 akanga atopfuura. Mazuva 3 atakataura paya rakanga ratozuva rechina kana kuti mazuva 4 akanga atopfuura, tingadaro. Nguva yekugamuchirwa yakanga yatopfuura. Mwari akangoti regedzai zvirove izvi, havasina chidetsero izvi, magwaro vanawo, asi hapana zvaari kuvabatsira. Havasi kunditsvaga nemwoyo wose, neshungu dzose, nomweya wose. Vari kungoita basa rekuti chiverengei, ngoverenga nekuti tizive nyaya dzirimo, tisingatsvage kuvandudzwa pamweya, tisingatsvage kukudzwa kwoumambo hwokudenga mukati medu. Yativerenge zvedu. Betani yaiva makilomita angangosvika 3 kubva muJerusarema. Muri kunzwa nhamba iya ingoramba ichidzoka. Mukati memazuva 3 munhu akafamba achibva Betani akanosvika kuJerusarema anonoponeswa. Apa pakunzi munhu akangofamba makilomita 3 anosvika paJerusarema. Kukosha kwenhamba 3 iya. Kuvede vakangoti kana kuti 5 kilometers, kana kuti vakatsvaga imwe nzvimbo inenge kana kuti 15 kilometers away. Asi vari kutaura zvenhamba 3, vari kuramba vachidzokorodza nhamba 3 iyoyo. Zvikanzi munhu aikwanisa kuponawo, dai akaenda Jerusarema anopona. Kukwidza Jerusarema ndokui kunzvimbo tsvene yaMwari. Asi Jesu akanga aripoka, anga ari mutsvene. Nguva yauya Jesu tinenge takukombeya Jerusarema naJesu.
Zvino kana Jesu akanaka kupfuura Jerusalema, makamunzwai machiti mukuru kupfuura temberi ari pano. Kana Jesu akanaka kupfuura Jerusalema netemberi yayo nezvose zvakanga zviriko, tichagopedzereiko nguva tichienda kuJerusalema? Tinongoenda kuna Jesu nekuti ndiye anoziva zvose, ndiye wakangwara kupfuura Soromoni wakavaka temberi yacho. Muri kupanzwa? Uye vaJudha vazhinji vakanga vauya kuna Marita naMaria kuti vazovanyaradza pakurasikirwa kwavo nehanzvadzi yavo. Amen. Ko sei vaJudha vasina kuuya kuzoponesa Razaro mukuona kusabatsira kweJerusalema? Nekuti chimwe chikuru chasvika pa Jerusalema rakanga rapindwa nechi napungwe, ranga rapindwa nezvipfukuto, ranga yangova sangano yokuvigana, yakanga yava beria. Muri kubanzwa? Yakanga isina chibetsero kana kuregera kuenda ikoko zvasingabatsire, nekuti waingovigwa zvako kana nemakoronyera murodhu, waingovigwa zvako nemabhanditi zvokuswera tichiti vanhu vaMwari varipo vanotiviga zvitibatsire izvo. Muri kubanzwa? Nekuti chafa kuna Mwari chapera basa, achichashanda, charova ichi. Dai vaJudha vaikwanisa kuponesa, vangadai vakamuponesa mukati memazuva matatu, nekuti akanga ari makilomita 3 chete kubva pavakanga vari, makilomita 3 kufamba 20 minutes. Muri kubanzwa? Kusvika paBhetani hapana kufamba. Vakamirira kuti atanga afa, vakazouya kuzongopedzisa nokuviga. Makanzwa kutukwa kwavakaitwa naJesu pamusoro pamakuva avaprofita. Zvikanzi imi munoti dai takanga tiripo pamazuva amadzibaba edu, achireva vaFarisi navanyoro. Zvikanzi tingadai tisina kuuraya vaprofita vatsvene vaMwari ava. Zvikanzi zvino vanovavakira makuva akanaka. Zvikanzi mukutongopedzisa basa rani ramadzibaba enyu, hapana chamuri kuitira chakanaka kuna vaprofita vakafa kare. Izvo zvokuti tingadai tisina kuvauraya izvo hazvibatsire, nekuti dai mai musingade kuvauraya, mungadai musiri kuuraya vazvino vanouya muzita rani raMwari. Zvikanzi Marita akati anzwa kuti Jesu auya, akabuda kunomuchingamidza. Asi Maria akasara mumba. Marita akati kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa, asi ndinoziva kuti kunyange izvozvo Mwari achakupai zvose zvamuchakumbira. Amen. Jesu akati kwaari, hanzvadzi yako ichamukazve. Marita akati, ndinoziva kuti achamukazve pakumuka kwezuva rokupedzisira. Jesu akati kwaari, ndini kumuka noupenyu, uye anotenda kwandiri achararama kunyange dai akafa. Uye ani naani anorarama uye anotenda mandiri haangatongofi. Unotenda here izvi? Iye akati, hongu Ishe, ndinotenda kuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari, uyo akanzi achauya panyika. Zviri kunzi chii apa? Zvikanzi kana muchitenda kwandiri ini, muchitenda nemwoyo wose, ndinoramba ndichikuvakai, hamudzokere shure, hamupererwe nemweya waMwari. Chose chaunobata chichaendeka. Nyange wakabata title yeBhaibheri chaiyo uchiti nhasi asina kuvhura Bhaibheri, ndoda kungoverenga apa pakanzi Holy Bible, unoswera zuva rese uchiparidza nemweya waMwari. Muri kubanzwa? Wakabata ukavhura bhuku wakaona pakanzi list of Bibles, unoswera uchiparidza noune mufaro waMwari, une mweya waMwari. Nyange wakasatarisa namagwaro akanyorwa chaiwo, uchingotarisa zvako kuti chapter 1 yani yaHabhakuku kana kuti chapter 1 yani yaJohani, unoswera uchiparidza une mufaro mukati mako, uchikudzwa naMwari nomweya waMwari uri mauri. Ndokuri kunzi kumukazve. Zvikanzi musanete kana kuvangarara, musanete kuvangarara muchitsvaga umambo hwokudenga. Rambai muchitsvaga, nyange zvenyu musiri kuona chinhu, rambai muchivangarara muchitsvaga nemwoyo wose. Zvichida panguva yekutsvaga kwedu apa, Mwari ari kutiedza kuti hatizoita savaIgipita here, savaIsraeri vakabuda muIgipita here, vakati aiwa gedza tidzokere zvedu. Mwari ati kanganwa, dai tadzokera zvedu Igipita. Zvida Mwari ari kukuedzai, asi zvichida munofanirwa kuzviongororawo kuti hapana zvimwe zvinhu zvamuri kubatana nazvo here, zvamuri kuita zvamusati matendeuka pazviri. Ndokumuka kwavakafa. Rubanzwa kugamuchira kuti tiri pakuedzwa nokugamuchira kuti tiri vatadzi. Jesu akati, ndini kumuka noupenyu, uyo anotenda kwandiri achararama. Anotenda kuJerusalema here? Kwete, anotenda kwandiri achararama kunyange dai akafa. Zvikanzi vakafa vachaita sei? Vachamuka. Asi vakamuka vasingatendi vachaita sei? Vachafa. Zvikanzi uye ani nani anorarama, anogara neupenyu mandiri, anotenda mandiri haangatongofi. Zvikanzi audzokere shure. Nyange vamwe vakataura sei, vakakukorobhesa pasi, vakakuisa pamutariro, wakaiswa mapegs uripo, zvikanzi hautongofi. Zvikanzi vakakudimbura vakati tapedza nazvo izvi zvikande mumoto, hautongofi, unoramba uri mupenyu.
hamadiwa kwanhasi tongomirira zvedu ipapa, asi chirongwa ichi chaifanirwa kuperera pana Johani 11 verse 38 to 44. Tingoiverenga tingonzwa kuti panoti chiyani. Kana muchida kuzovangarara muchitsvaga zvitsvene zvaMwari munotsvaga mega. Zvikanzi Jesu anomutsa Razaro kubva kuvakafa. Jesu akabatwa neshungu kwazvo akasvika paguva rakanga riri bako rine dombo rakanga rakaradzikwa rakachinja mukova waro. Guva chii takati guva iBhaibheri anti Jesu wakadzokera paBhaibheri, wakadzokera pamashoko amagwaro akandoamutsa. Razaro wakava mupenyu. Akati bvisai ibwe iri. Zvikanzi pavakaenda vachinotsvaga Jesu mangwanani mushure mokunge aurawa navaJudha vakaswana ibwe rakabviswa, Jesu ari mupenyu awaya atofamba famba. Zvikanzi Marita hanzvadzi yomurume akanga afa akati asi kaishe pari zvino ava kunhuhwa nokuti atova mazuva mana arimo. Amen. Uri muguva asi uri kunhuhwa, uri muguva asi wakafa. Une Bhaibheri, uri mukati meBhaibheri, una magwaro unoaziva kubva kutanga pavhesi 1 raGenesis kusvikira pavhesi rekupedzisira rani razvakazarurirwa, asi wakafa. Unotoda kumutswa nani? naJesu. Unotoda kumutswa nei? Nokuziva Jesu. Takati Jesu ndiye hungwaru hwakafura hwaSoromoni. Vakare vaikushandisa hungwaru hwaSoromoni kuti vanzwisise magwaro, asi isu tinoshandisa hungwaru hwaJesu. Ndo unotipa upenyu. Jesu mukuru kupfuura Soromoni. Zvikanzi ipapo Jesu akati, ko handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari? Amen. Saka vakabvisa ibwe ipapo Jesu akatarisa kudenga akati, Baba, ndinokuvongai nekuti mandinzwa. Ndinoziva kuti munogara muchindinzwa, asi ndareva izvi nokuda kwavanhu vamire pano kuti vatende kuti imi makandituma. Akati areva izvozvo Jesu akadanidzira nenzwi guru akati, Razaro, buda. Murume akanga afa uyu akabuda, maoko ake namakumbo zvakapombwa nemicheka uye chiso chake chakafukidzwa nomucheka. Jesu akati kwavari, mubvisei nguo dzomuguva mumuregei aende. Amen. Wakavharwa nezvorufu, unotoda kuponeswa, unotoda kumutswa naJesu. Iro inzwi iroro rakakuputira ndiro inzwi racho futi richakuponesa, nokuti uchapuwa ungwaru naJesu. Wakamuka, wakabuda muguva, wakava mupenyu. Zvikanzi munonyanyotarisisa magwaro muchifunga kuti ndiwo anokuponesai, asi ndiri pano ndinokupai upenyu. Muri kwanzwa? Ngatiregedze kukatakata chidzidzo ichi tingogumisira pano. Mwari ave nemi pavhiki iri pamberi penyu. Ngarive rakaropafadzwa. Muedzewo, ndine chimwe chidzidzo chandoda kukupai chakakosha chaizvo chavaIsraeri. Muedzewo kugara nokururama noutsvene. Mwari akubatsire pamunoisa maoko enyu apa nezvamunovangira namakumbo enyu. Musabatwe nenyika makaita zviwerera makanofira ikoko, asi garai muchirangarira kwamabva pawikendi ino kuti zvamanga makabata muchida kunatswa, muchida kusveneswa naMwari pawikendi ino, murambe makabatira pazvinhu izvozvo. Musave munodzokera muchitanga zvakare pavhiki inotera, asi muve munowedzera pane zvamanga munazvo pavhiki ino, muchiwedzera umambo hwokudenga. Ndinoti ngatisanganei zvakare nomusi weSabata muvhiki ratapinda iri. Chisarai. Bye bye.